Mangwanani akanaka vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi mukomanashi chitupa changu vigai. Inini ndinoda kureurura kuti ndakarara nabosi vangu. Inini ndiri mudzimai anoshanda basa nemumba pane umwe murungu. Kubva kuwana kwandakaita basa, murungu akabva andipa cottage yekuti ndinge ndichigara kubackyard yepamba pake. Akabva ati you can stay with your husband. So tinogara tese pabasa ipapo pandinoshanda. Vana vari kuZimbabwe ende iye murume wangu kunyangwe zvangu ndichigara naye but iye anoshandawo kwake. Saka anopota achiti kana akaenda kubasa kwake then paanenge achaiza obva azouya kumba. So madam vangu nevana vakaenda overseas to visit family yavo, ndokubva kwasara murume wavo ari ega pamba. So this other week murungu akabva ati iye ainge ava kumboenda for a business trip ende yainge iri Monday. Ndokubva ati iye akabva ati kutrip uko kwaainge achienda ainge achizodzoka musi weFriday. So ndakabva ndasara ndichiita zvangu basa rangu as usual. Then wakazoti wava musi weWednesday ari masikati ameno kuti ndakazopindwa nei. Ndakabva ndafarisa ndokubva ndapinda mumain bedroom yevarungu, ndikabva ndapinda hangu mujakuzi ndokubva ndatanga kuita musikanzwa wekuti ndainge ndichinwa wine ende ndainge ndichiona hangu mamovies ndiri mujakuzi imomo. I was in the main bedroom yavo. Hembe dzangu dzose ndainge ndadzibvisa ndadzisiya pambedha ende apa volume yainge iri loud semunhu ainge ari free hake nezimba rose iro randainge ndasiyirwa nemurungu. From nowhere ndakabva ndazongokaruka baba vaya bosi vangu vadzoka ndokubva vapinda mubedroom wedu ndakapererwa kutya kuti saka izvezvizvi nemisikanzwa yose iyi yandanga ndichiita zvinoreva here kuti basa rangu rapera. Nekunyara zvese izvi zvandainge ndaita, but chakandinetsa ndechekuti ivo havana kana kumbogara vapopota kana kundituka, but ivo vakabva vangotanga kunyemwerera vakabva vati meeting yangu yapera early because mapartners edu ekunze haana kukwanisa kuti ange achiuya kuzotijoina. Vakabva vangoti kwandiri relax, you can enjoy, continue watching your movie, in fact let me join you. Baba vaya vakabva vabvisa nhumbi dzavo ndokubva vapindawo mujakuzi vakabva vatotangawo kutonwa wine. Handina kuziva kuti ndoita sei nekutyira basa. Ivo vakabva vatanga kundikisa ndokubva vanditora tikabva taenda kumubhedha kwavo ndokwatakabva tanoita bonde ikoko. Zvinhu izvi zvakangoitika kamwe chete but ndiri kufila so guilty kuti ndakatadzira Mwari nemurume wangu. Ndiri kuda kuti Mwari vange vachindiregerera. Vedare ndo meseji yandakatumidzirwa ichibva kuna Haidi. Mamwe mavara acho ndanga ndichitoita zvekujamba chaiko because panga pakaipa. Asi vedare ngatitaurei naye Haidi uyu mucomment section. Regei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi. Please ndinokumbirawo kuti kana mava kuposta nyaya yangu vigaiwo chitupa changu. Zvekare ndinokumbirawo kuti musazosheyawo namba dzangu neumwe munhu. Please kana mazopostawo nyaya yangu ndinokumbira kuti munge muchizondizivisawo ndikwanise kuzotevererawo mucomment section. Nyaya yangu yakamira sekudai. Inini ndakaroorana nemurume wangu ende mumarriage medu umo tagara tiri tose. It is now 10 years. All of a sudden murume wangu akabva angotanga kungondichita. Vabereki vake nemasisters ake pandakaona kuti murume ainge ava kuchita ndakabva ndavaudza zvose zvainge zvichiitika mumba mangu. But ivo vabereki vemurume wangu zvekare nemasisters ake ndakabva ndatoona kuti vanhu vaya vainge vachitosapota zvechihure uye inini wacho vairakidza kuti vainge vatogara vasingandifariri.
Saka mukomanashi inini nemurume wangu tainge tichiwirirana, asi pressure yainge ichibva kuhama, kunyanya amai vake. Ndaikwanisa kuti kana ndikabata foni yake zviya ndaibva ndaona mamessages ekuti dai waramba mukadzi wako, waroora mumwe, nekuti mukadzi wako uyu wawakawana iye anoda kunyanya kuonesesa. Uye amai vemurume wangu vanongoti padiki padiki vobva vati ndakamudyisa. Asi naimi vedare ndinokumbirawo kubvunza kuti munhu akadyiswa angakwanisa kurova mukadzi wake here, zvekare nekumuhurira? Ko kudyisa kwacho kunenge kuri papi kana uchigara uchingorohwa zvekare uchigara uchingohurirwa? Then hama dzemurume dzogara dzichingotaura kuti iwewe wakadyisa murume wangu aona kuti ndainge ndamubata zviito zvake, akabva atanga kunditsvakira nyaya dzekunyepa kuhama dzake kuti inini ndinodanana nevarungu uye ndinotumira private part yangu kuvanhu vechirume. Ndikamubvunza iye aiti vanhu vari kunyepa, vari kuda kukufeya, but iye zvake ndiye ainge achizvitaura. Kana varisa amai vake, munhu uya anoita sekunge anonamata, asi amai vacho vanongopesanisa. Kunyangwe kuvana vavakazvara hapana chandaivaitira chavainditenda, though ndaivaenzanisa naamai vangu. Vakasvika pakuti musapa amai nyakundibereka mari, tingopa ivo vega. Though tese tichishanda, vanonditukirira kunyangwe zvemubhurugwa. Vakangofunga kuti pamwe ndini ndinovatadzisa kuti vange vachipiwa mari, vanobva vatanga kunditukirira kuti ndiwe uri kusakisa kuti mwana wangu asandipa mari. Mwana wavo mukomana anova murume wangu anonzi Wanyanya kunakirwa nenhengo yake zvakadii, waita kuti unge uchifunga kuti ndivo amai vako vakakuzvara, wokanganwa vako amai vakakuzvara nekuda kwekuti wanyanyisa kunakirwa nenhengo yemukadzi wako iyeye waugere naye. Kugarisana kwacho kwainge kuri kungoshingirira. Vana tete vanonditukira amai vangu, vese navamwene vangu vanonditukira amai vangu. Saka dambudziko akambotanga achivanza, aona kuti ndazvibata, akazotanga kusatorara mumba. Hama dzangu dzichiti ndisabvunza, ndaingochema ndobva ndanyarara kusvika ati ndinokudai mese, iwewe nehure rangu. Manje inini imba yangu ndainge ndichiishingirira. Ndakaishingirira imba yangu mukutambudzwa ikoko, ende imba yangu ndinoida, asi zvekuva desperate kuzosvika pakuzoiswa pabarika inini zvangu handizvikwanisi. Zvava kundisvibisa mwoyo. Ini dzidzo dzangu ndakapasa, asi murume wangu haana kupasa fundo dzake, asi hama dzake dzava kuti takakuudza kuti vanhu vakadzidza havanzwisisi, siyana naye. Kudzidza kwandakaita mukomanashi chatova chivi kuhama dzemurume wangu. Vava kuti the reason why ndisingakwanisi kugarisana nemurume mune zvakanaka inhau yekuti inini ndakanyanyisa kufundisisa kudarika murume wangu. Saka ndinomuteerera, hanzi iwewe siyana nemukadzi uyu, because anozviita kunge munhu akanyanyisa kudzidza, ndokusaka asingakwanisi kunzwisisa. Asi chivi chandakaita ndechekuti inini murume uyu ndakamuda asina kana chinhu, and I was so comfortable nazvo, nekuda kwekuti ipapo patakasangana inini nemurume wangu tainge tichidanana, not kudanana zvekutamba but zviya zvekutorevesa. Now that I am studying, ndikada kuti tadai maideas emumba zvobva zvatonzi eheka imizve magraduate tiudzei. Isusu tisina kudzidza ko tingagoita maplans ei mumba. I am so broken. He is no longer supporting us inini nevana. He doesn't care about us at all. Ava kutoita zvekutofadzana zvake nehure rake. Inini ndava munhu wekuti ndinongosiyiwa ndiri kumashure pamaplans ose. Amai vake vakati mwana wangu anoroora vakadzi vaanoda, kunyangwe akaroora vakadzi 10. Kana chiri icho chido chake, isusu tinongogamuchira zvacho zvaanenge atiudza. Inini ndainge ndakazvininipisa ndichiti iye achanditi sorry,
nezvose izvo zvaakanditadzira, but zverespect haachisisina. Ndikamuti uri kufungei, anoti usandipa pressure, I told you kuti iwewe nehure rangu ndinokudai mose, so unofanira kuti unge uchiita get used to it. Musikana uyu anotondiziva ende vanoshanda vose. Musikana uyu muXhosa and she is breaking my home and she is comfortable of everything. Murume wangu akatengesa motikari yake ndisingazivi, akati atengesa motikari yake ndokubva aenda akabva anodya mari iya yaainge atengesa motikari nemuhure rake iroro. Now yaakanditengera ndakangosvika ichingonzi iri kugaraji, nanhasi iri kungonzi iri kugaraji. Vanhu vekubasa kwake anovanyepera so as to tarnish my image kuti tinzi takafanana, but truly speaking Mwari vanokwanisa kundipupurira kuti inini nekushungurudzwa kwose kwandiri kuitwa nemurume wangu hapana kana musi umwe zvawo wandakambofunga kuti ndinge ndichihurira murume wangu, uye haasati ambosuspekta kuti ndinoita zvisina kururama. I am always indoors with my 3 kids. One day I called the girlfriend, confronted her. Iye akabva atanga kundituka. Murume wangu ndiye ainge achitondituka achiti, ko wanga uchitukirei girlfriend yangu because ndakakuudzai kuti mose ndinokudai, muri vakadzi vangu mose, saka iwewe hauna mvumiro yekuti unge uchitukana nemukadzi wangu. He can't afford now to pay the bills like he used to. Anohaya motikari just to impress hure rake iroro. Kumba kwangu anouya achidya obva anditi usawacha hembe dzangu nemaoko. Apa anenge abva kwavamuhure vake ivavo. Asi chinondinetsa mukomanachi ndechekuti kana iye murume wangu abva kuhure rake ikoko anouya netsvina achiratidza kuti anenge aine nzara, obva atanga kukokota chikafu hameno kuti ikoko haabikirwi here. My worry is that I am studying outside from that nyika yavatorwa yatinogara. I left him with my 8-year-old girl. Anotenderedzwa nhasi aendeswa apo, mangwana aendeswa apo. He is not even assisting with her homework ende anomusiya ari ega achinorara kuhure rake iroro. Mostly izvi zvinoitika kana ari maweekends. Vanhu vepamba patinogara vanozotoita zvekutofona kuti dzimwe nguva vanomuona achingopembereka mumaraini somewhere around 10 p.m. Ko mwana wangu akazoguma abatwa chibharo, vanhu vaMwari, inini ndine muchato nemurume uyu, ndoita sei? Ndambozama kushinga ndichifunga kuti he will come back to his senses, and I am also losing my sanity nekuti respect haachina. Kana ndikamufonera haadairi foni yake, mari haachatumiri, mari yemapampers emwana kana yechikafu. Hama dzangu, pachine marriage here apa, or I must move on with my life. One of his relatives told me that he wants to use B, saka ndinofanira kuti ndinge ndichimusiya. Ndashaya zvekuita. I will follow up my comments kune vose vachakwanisa kundibatsira. Please mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchizondizivisawo kana mazopostawo nyaya yangu. Iye murume wangu aindituka kuti hapana kana achakuda nezvawava izvi. Ndianiko angaswera achichiva mukadzi ava nevana 3? But mukoma, inini ndichiri mudiki ende ari kunditi ukapedza chikoro wakazofita kundishainira iwewe neunhu hwako. Ko ndaidii kumushainira kudhara kana kuti dai ndakaroorwa nevanhu vakadzidza seni? But mukoma, because of love, ndainge ndichingozviudza kuti munhamo nemumatambudziko inini nemurume wangu tichange tiri tose. Ndaifungidzira kuti kudzidzawo kwandakaita ndo kuchazomusimudzira, but it seems as if kudzidza kwandakaita chatova chivi mumarriage mangu, ndo chinhu chava kundishayisa peace of mind. I admitted kuti ndiye wandakada
kunyangwe asina kudzidza. So right now family yangu vakatombozama kuti vange vachida kutigadzirisa, but if anyone from my family members akada kuzama kuti ange achipindira munyaya yacho kuti tinge tichigadziriswa so that we can continue with our marriage, tichirarama mune zvakanaka, but iye murume wangu haadi kana kumbounzirwa kana chinhu, especially from side rehama dzangu. Kana akangobvunzwa chete kana kuda kugadzikwa matare, anobva avapindura rafu. Iko zvino hama dzangu dzava kundiblema now, vanogara vachingondiudza kuti takambokuudzai pamakatanga kupinda mumarelationships nematofo awa asingakwanisi kurizina. Iko zvino tarirai muone kuti zvakazokusvitsai kupi. Honai zvamava kuitwa. Dai ari munhu akapasa, at least aikwanisa kuona kuti zvaari kuita ava kuenda musango, then obva atsvaka nzira, asaramba achingopinda musango. Zvino zvariri dofo ringagoziva sei kuti riri kuramba richingofamba richipinda musango? Mubvunzo wangu mukoma wandiri kukumbira kuti munge muchindibvunzirawo kubva kune vedare ndewekuti imba iyi mukoma ndoramba ndakangoishingirira here nezvose izvi zvandiri kusangana nazvo, kana kuti ndobva ndangoramwa zvangu musha wacho ndobva ndatanga upenyu hwangu hutsva? Please mukoma ndibatsireiwo, ndichange ndichiteverera mucomment section. Then vakabva vatumidzira zvekare imwe message vakabva vati pane pandaita mistake mukoma nashe. I meant to say kuti murume wangu kana abva kuhure rake, hembe dzake kana dzakasviba ndikazama kuti ndinge ndichidziisa muwashing machine, anobva ati hembe dzangu hadziwachwi newashing machine, unofanira kuti unge uchishandisa maoko ako. Vedare ndo message yandatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu, asi varume ngatisadaro vedu we. Apa unenge wakawanawo mukadzi anenge aine pfungwa dzekuti kusimukira kwangu ndo kusimukira kwemurume wangu, asi hei zvakangooma hazvo vedu we. Ndo panobva papinda shona iya inoti mapudzi anowira kusina hari. Ndipo paya pekuzoti kana shiri yazobvuta rekeni, sevanhurume tobva tazotanga kuchema tichiti tatadzirwa. Zvakangooma hazvo vedu we, asi vanzvadzi vedu ava ngatitaurei navo mucomment section. She seemed to be really stressed, saka ngativapeiwo counseling mucomment section. Vedare ndo mamessages andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.